Muri yeZimbabwe kwazivai ndodzoka zvekare kwamuri ndine nyaya yandakakubatirai, nyaya inosiririsa. Kuna umwe general zvekare ari kunzi afa kunyika yeZimbabwe, ndo nyaya yatakakubatirai, ende sosi yacho tatobva taitora kune ivo veZANU-PF vacho, ndo vari kutotaura vega vari kuti retired Air Commodore Peter Zimondi has died. Air Commodore retired Zimondi was involved in an accident in July this year near Zororo in Harare, and he has been in ICU at Harare hospital ever since. Family and friends have confirmed the passing on of Air Commodore Peter Zimondi. He was group captain in the Air Force of Zimbabwe before being promoted to Air Commodore and Director General Administration in February 2018. The late Air Commodore Peter Zimondi was a cousin of the late national hero Air Marshal retired Parents Shiri. Ndo mashoko atukutambira pano. Saka yanga cousin wa Parents Shiri ya mageneral yese. Saka ndo nyaya iri panapo. I understand vana veZimbabwe vari kuchema, vari kurwadziwa nenyaya iyo, vamwe vari kuti sei anga asina kunge achikwanisa kuendeswa kunze kwenyika kunoendeswa vamwe kana kunana China ikoko kusinzi kuriko kunozoponerawo mamwe mageneral. Zvizhinji zvinenge zvakungotaurwa nevanhu, but ndo situation iripo, ende munoziva nyaya iyo yekufa kwemageneral inyaya iri kuvhundutsa maZimbabwe panguva yati zvakanyanya, because havasi kuitambira nemaoko maviri. Inyaya yekuti iri kutambirwa neruoko rimwe chete kana kuti nekuseri kweruoko, because zviri kurwadza vanhu. People are confused because of conspiracies nema-theories anenge achigadzirwa nevanhu vachitaura pamusoro penyaya iyoyo. Ino maZimbabwe nziko zvine zvavane zvizhinji zvekungotanga kungotaura zvinhu zvavanenge vachinzwa kuda kutaura, but ndo nyaya imwe iri kuitika. Asi ndiri kuona kuti pane wani chikwambo chapedza vanhu munyika medu, toziva zvedu kuti chii, asi pedzeranai zvenyu ikoko ndo zvandiri kusangana nazvo. Umwe ari kuti a dedicated cadre, may his soul rest in peace. One by one masoldiers azopedzwa, especially aivepo panguva yeRestore Legacy. Zvakaoma. Umwe ari kuti another gukuraundist goes to his grave with his crimes. I don't even know kuti uya komena chibva nekupi, but vanogona kunge vane grudges avo kumashure. Why don't transfer him to China or India where bosses are treated exactly? Ndatombotaurawo zvangu kuti vanhu ndo zvimwe zvavari kutaurawo panapa, but it's something kuti chatoitika, yadeuka. We thank him very much for his cool participation. May his soul rest in peace. Without people like him, the new dispensation would not have been reality. Momo ari kubuda panapa kuti you are killing each other for succession issues. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwawo nevamwe. Zvizhinji zviri kutaurwa panyaya yegeneral iya. Vazhinji vari kurwadziwa, vazhinji vari kuchema pana uyu Commodore, ari kunzi ashaya atisiya. Muri yeZimbabwe panonzi paClear TV. Ndangouyawo kuti ndikuzivisei nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kutenderera, kusazivawo kuti imimi nyaya iyi munoiona sei. Kana uchingowashanya panyo kari kekutanga, ndakandisikukumbirisa ugare wa subscriber, ucomment, wa like, wa share, toramba tichidzoka nema updates nezvimwe zviziviso zvinenge zvichiitika munyika.